It is a pop production. Now one of them don't king Darius in the line. Chitenderano honi sabda umwari watikwidza palata saka zvabva zvafadza wawengi zvinovarwadza nawana dem tenzi wangu wandikusiye kusvika ndaenda kuzororo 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 baba ndakamborwara mapere mbudzi ndikandoponerekwa mutare kusvika ndoenda kuzororo baba kusvika ndoenda kuzororo mambo tenzi wangu wandikusiye kusvika ndaenda kuzororo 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 baba kurova ngoma musandichira kurova ngoma musandichira kurova ngoma musandichira kurova ngoma musandichira tinongorara tichingoimba kune zororo tenzi wangu wandikusiye kusvika ndaenda kuzororo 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 baba ndakamborwara mapere mbudzi ndikandoponerekwa mutare kusvika ndoenda kuzororo baba kusvika ndoenda kuzororo mambo tenzi wangu wandikusiye kusvika ndaenda kuzororo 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 baba kusvika ndaenda kuzororo baba kusvika ndaenda kuzororo baba kusvika ndaenda kuzororo baba kusvika ndaenda kuzororo baba. It is a pop production.